nhasi tanga tisina dare nyaya dzataurira ndiyo itaita iyi atotera iyo nekuti ngoti sevanhu vaungana tongogoti zvakaimi mama tikudini angati tide kuti titsanangurewo zvinotishupa muchimambo ekwedu chekwaderera kupi kwa achongwe arusitu anaderera mambo ndingangoti pachiwano chedu iri ana mambo asi iri taurai zvemuri tifambe nenyanyi tonoti tomubatsira sei tiri masabu ani angu orima nyaya inu ndo yakanga yarotaurwa iya yasabhuku yaronetsa muina wenyu nyaya idzo dziri kunetsa manje iri kuti sabhuku akamuisa ipapapo atoro itsotsi futi itsotsi rakaenda kuenda kotora rimwe tsotsi kwakuisa imimi anoapoinda masabhuku enyu handiti kune makomiti munondoti wafunga kutori ndaasabhuku otopinda sabhuku ungana isusu verudzi tobva tasarudza sabhuku wedu mumunhu uno isusu tine yavafa yabara hatso imwe ngeke inofamba nechangamiri ngotsika yakadaro now pane hatso yeusabhuku iripo inofamba yakadaro but takazoshashamiswa mambo chiemo chedu ngechekuti uyu takazoona umwe uyu ozi weli derera asiri wemhatso yeusabhuku apinzwa pausabhuku akapinzwa nachiting chief vengorima takaangozonawo tichiri kutaura nyaya ino iri pakutaura acting chief arimo mukuzviya katiwo ndiye wakaenda kofacilitata kuti sabhuku asiri muimba yeusabhuku apinda ko pazoya substantive paana substantive kakwachukuku ndiye wakabva saka uri kuti udii asisiri wemhatso inoi saka takaitaura nyaya ino tichiri kutode kuti tiitaure ngekuti tiri kushamiswa changamiri kuti wakapinda sei uyu asiri peumba ino unopinda kuna anhu anotopinda muzviro kune inozikana byosmosis you always find munhu atopinda but what is important hakusi kupinda kwake but what is important is kupinda kwake kwacho kakwauda uchionekwa naanoona because as it is you find kuti munhu ari under ngorima and ngorima wacho uripi uripo and issue iyi ngeyangorima and it's internal. Inini, from this end, I can do nekesi yekwangorima yakatadzikwa kwangorima yevanhu vekwangorima. I've got the jurisdiction provided it's under chimanimani. Macases angorima ndogona wamaita kuno. Macases angu anogona kuitwa kwangorima muusha mutambara. Machief SM chimanimani tine interconnection yekutransferana macases tichichajana tuma-fees twetinodini. But when it's a particular case iri within the chieftainship and the hierarchy yemasabu, I've got no jurisdiction. I can deal with the general other cases, but iri yemu zvakafanana nekuti isusu tine imba yana baba ndo vanogara usabu ndo zvatakawirirana muconstitution yedu. Inini ndiri pano ndiri mambo ndo mashandiro atiri kuita. Tikaita madisputes kunoku, any one of my subjects cannot take case iri within yedu ineiko iripota uko because it's internal.
haisiri, it's not for public consumption. It means that in this case ndenda kusamona ngorima, which is very impossible. Imimi what nyaya iri kuonetsa ngekuti it's contradicting. Munhu akaita zviro zvacho ka ndiye muri kufanira kuomangara nyaya yacho kwaari. Ndizvo chief akaenda kopinza uyu sabhuku asiri mushedule, asiri muhierarchy, ndiye chief ari chief ariko. Inini handina power, ndiri chief, handina power over another chief, and handigoni kudeliberata zvinhu zvemumambo hwoumwe umambo unless if I'm authorized to do so by the government. Like in our case, we had macases anga aripo ekuti takatorerwa umambo 1945, government ichibva yati takuenda under muhusha. Saka it means kuti macases edu evasaurombe aigona even internal ana baba muhusha waigona kuita deliberate on. Inini I don't have jury, I don't have authority over other chieftainships. What I will advise you to do when people wadirela, like what happened in your case, inenge yautoda DA. Ndiye ane pattern rekuti anoona kuti zvemuri kutaura munomutaura kuti uri kuona musha uyu ndiwo unogara umambo, asi usabhuku, asi uyu munhu weimba iyi ari kuuya kogara usabhuku, asi imba yawo iwo marecords eminawo emuri kutaura ikoko vanawo. Isusu we the case yakanetsa pakati oyana the late uyu wokubhoera Magumbi akauya tiine problem, ndo kesi yedu yakaenda kwa DA, yabva kwa DA ichibva yaenda kwa PA, ichibva yabva kwa PA ichibva yazoendeswa kuchiefs council. Uyu angari kuchiefs council iye Magumbi, ndo vakaendeserwa nyaya kuti Saurombe chieftainship pane dzimba dzisikufambidzana zvakadini zvakanaka. Auya tikasangana paold court room akataura kuti isusu nyaya yataita ndeyekuti mafambiro edzimba dzenyu, pane imba yakadhirela kudhirela zvakafanana nechitima chakabuda munjanji. Chitima zvakafanana neyo kesi, chitima chakabuda pai munjanji. Saka hatitori njanji kuisa kwaenda chitima, tinotora chitima kudzosera munjanji. Saka process iyoyo haiitwi at chieftainship level. Mune makuenda koipresenta kuna DA nemaminutes enyu, vobva vaendesa kwana MCPA, vobatana newe chiefs council. Iye ngorima in his capacity as the chief osamonwa, otizi iwewe titaurire samambo kuti uyu munhu akabva sei uku kuuya kusvika apa, yeti ava vanhu ndo vanofanira kunga vari uku, ava vari uku, makapaita sei mambo? Inini power yacho handina. Kana iye wacho ndikatomubvunza unotaura kuti hamusava kufarisa here changamiri anotaura munomuzeya muchengorima andinakidza manje tiri kumeeting. Sikazi chief ngorima taurai vakanamaka hapenu pana vanhu vari kukanetsa, pana vanhu mumusari kunetsa kuti uri mufana uri mwana ende hautsiwo unofanira kunga uripo zvakadini kunyaya dzavo vainetsa. Svikanzi munoziva chiri unetsa dheka madhara ari munyika mangu machintarisa soka anonga achitonditi kamwana zvikazi yeti ininiwo ndichitoatarisa ndei ndichitoti madhara avatuwana hati munhu unotangika, munhu wakachipa hake, asi unopiara mukazosana unotora kuti Brazil ndiri junior barika paseniority ndiye wakataka, handigori kuvaapproacha. Yes, mufana hedu paage nekudai, asi une power yake. Anenge kutaura kuti wo nyaya yemumambo wangu akakushuma ndiani, yaupedzisira yaudzoka kupi futi kwemuri, ikazotodaro manje it means kuti hamuchatogoni kuzoifambisa because iye ndiye anenge autokusamona kuti mimi
makadai it's not bad zvamaita chemuri kuti yekuti mufamba sei saka ndinotaura kuti nyaya haideliberatwi nachief against hatina power saka DA ane maminutes ese chiefs ese emasabu maminutes kana vasina imwe nzvimbo misi PA wamutari anogona kuti kuassisti potorongwa meeting yekuzi mese musangano along those lines zvinoita zvinobatsirika ndatenda ndingakoti hangu futi mbichana kuwedzera zvamataura vechief takabvako kwachief ngorima atanga kuenda kwaDA uri pasi anga ari pako vaizwa vakaita consultation naChief ngorima. Chief ngorima headman vedu producer the documents are necessary kusupporta kuti umba yomambo nge usabhuku saka zvese zvikaoneka kuti uyu akapinda pasiri po was wrong Chief ngorima vakatobvuma kuti sure ya uyu apa pakanganiswa. Which means in this case, Chief Ngorima is on your side again. Not now. Why? By then. Now, Chief Ngorima vashedza the rightful heir wacho waumambo wacho mwana wacho kuti chiuya from Harare ufile maforms kuti uite sabo wepaderera wales uyu wakapinda aripo zvikazi iwo uya ndiwe the rightful person kwakuuya from Harare totobva tataenda tese kwa Chief Ngorima. Chief Ngorima kwakuupa maforms necessary forms acho kuti fila maforms yausabhuku akafila zvikaita zvakanaka vakati chindisirai maforms iwawo ndicha azono kwaDA tikati akanaka changamira headman akubva auya kuvillage kwedu kwakushedze usangano headman akatanga kuzisa vanhu kuti vanhu woye usabhuku muno wagadziriswa ndiye wasabhuku wenyuwo tese the village yese iripo tikaembera but takazoshamiswa toitwa samondi vanhu veumba iyai kwa Chief Ngorima kuti ano zviya isisizopi iye yoyo ngarambe aripo saka akarishamisa ya munoziva zvinhu zvinoitika manyika ndozvandandisida kutsanangurira kuti madzimambo hurumende iri kutotiwedzera power. Nyaya yenyu is tricky. The way you putting it across both it shows kuti one way or the other pamwe iye hake wakapuwa mbishana wenyu uruda kuuya hana chiro urubvira kuda kundouya achiti ndiripo pasi pasina stara uyu mane it's tricky haiiti in short what I can tell you kuti muri kuti makatombofamba along those lines and stuff it's a non-study until ada Chief Ngorima wacho kuti zviro zibhozi mapepa acho imimi kana mukada kuafambisa iye ndiyo unoaendesa ende hamuna chemunogona kuklema ndiri inyaya inyowani isati yakatombofamba but muri kuona kuti muri kuti yakatomboitwa zvese zvikaita saka iye mazita aendeswa kwaDA confirmation yakabva kwaDA iri kuti izvozvizvi zita riri kwaDA ngerasabhukupi iye uyu upi wekare uya isimukabvomedzwi iye agara aripo wekare ndiye angoripo akaiswa naye Chief Ngorima uyu wekubva kuHarare uyu handiti uyu wekuHarare ako akasubmita mapapers asubmita mapapers ubva aremitwaka those papers were remitted isn't it
They were remitted. One way or the other. Mimi, did you check with the DA with my papers? Ataka, where are we usabhuku now? Saka without it good chief Ngorima Vaka Israel office or not. Copies. He signed my copies. Watching it. And the researching it and also watching it. When you go watch Saurombe. Kuti mapepa yani asvika ane madentist vanotaura kuti date rakati musi wakati mapepa is you have to start it all over again and you like trying to move a mountain. So I don't know if I were you inini zvakafanana nokuti inini ndo ndine masabhuku wangu poita challenge nasabhuku with the other families udaidai sabhuku uya owirirana nini pamwe kamai nini kandirutodo kana kuti pane mamwe mainterest asine ine zvoumambo ari personal both ukadotarisa issue is personal. It's being handled at a personal level because according to the book anhu ari kuzvisiya zviri pai achiita saka due to power yaina as chief he cannot be contested. You have to be patient when maybe current generation with the age muchatofa zvakadaro kuti zvazode kugadzirisika isimba rani ramwari. Thank you very much. All right. Thank you. Teach Catch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teach Catch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora tete.